Ndakaenda ndikanorara kuhotel musi weValentines neex yangu, even though I am married. Ngomanashe ndichienda kunorara naye kuhotel on Valentines night, ndainge ndiine mhiko dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizozadzikisa. Ndainge ndagara ndakaromba, but chiri kundinetsa mukoma ndechekuti mari yandakavimbiswa kuti ndainge ndichazoita mushure mekunge ndaromba, mari yacho handisi kuiona ini. Hakuna mari. Apa maNigerians acho ari kundiudza kuti ndinofanira kuti ndirambe ndakashingirira, zvichaita ndichaita mari. Zita rangu muchanditi Tawanda. Ndakarombawo muna October mugore ra2025 nemari nenzira dzekupfuma nekuchimbidza yavanoti quick money. Ndakasangana neumwe muNigerian uyo wandakanosangana naye kuSenton, ndikamubhadhara mari yakawanda. Ndakamupa 23,000 rands kuti ange achindibatsira nemhiko dzequick money. Saka akabva achizondipa contact yeimwe n'anga yechiNigerian. Ndakasangana naye muNigerian uyu mune rimwe group revanhu vanenge vachida kujoina iya yavanoti Illuminati kana kuti Satanism. Saka ndainge ndichida mari nekukasika, ndokubva ndatongoburitsa mari yandainge ndiinayo, ndokubva ndachizopiwa macontacts. Ndakabva ndachizoudzwa pachena kuti ndinge ndichikwanisa kuzojoina cult yavo, ndinofanira kuti ndinge ndichizoita sacrifice yemunhu akandikoshera muupenyu hwangu, munhu wandakamboda oro wandinoda nemwoyo wangu wose. Iko zvino zvindakaroora, asi mwoyo wangu wakabva wachizoti sezvo uchiri kuna Chiedza, musikana wangu wekare, ex-girlfriend uyo akandirwadzisa zvikuru many years ago, asi ndakaramba ndichimuda. N'anga yakati uyu ndiye akakodzera nekuti rudo rwako kwaari rwakasimba. Kubva ipapo ndakabva ndachizotanga kutaura naChiedza zvekare, ndichinyepedzera kumunyengerera. Aiti kana akati anoda mari, ndaimeka sure kuti ndamutumidzira mari. Aiti akati anenge achida kurukwa musoro, ini ndaiita zvinoita kuti ange achikwanisa kuzowana mari yekurukwa musoro. Saka iye Chiedza ainge ava kutozviona sekunge anotodika zvekutodaro, but kumunyengetedza uku kwandainge ndichiita ndichimutengera magifts, mwoyo wake ndainge ndichida kungoti unge uchingodzoka kwandiri, because she was also married by then. Chiedza uyu musi weValentine iro rinogore February 14, 2026, ndainge ndiine iPhone yandainge ndagara ndichiita lay-by. Ndakatomutengera iPhone 15 Pro Max, ndikamutengera nedress rered rainge richidhura. Takazosangana kuhotel, tikabva tachizotanga kuita zvevakuru, ini ndichiziva kuti ndiri kutomuisa pamhiko dzekuti ange achizosangana nechiga cherufu. Chiedza akabva achizoenda kuZimbabwe because ainge asina kukwanisa kuenda kumusha muna December gore rapera. Iniwo ndainge ndakatopiwa instruction yekuti kamucheka kered ako kandaipota ndichimupukuta nako panguva yatainge tichiita bonde, kamucheka ikako ndaifanira kuzongoita sekunge ndinenge ndakarasa mubhini, but ndakakachengeta kamucheka ikako. Ndokubva ndachizoenda nako ndikanokapa n'anga yechiNigerian. Ndakasangana naye kuHillbrow panguva yacho iyoyo. Musi wa25 February ndakamuka ndichinzwa shiri ichichema pawindow. Kana madhamu vangu vakatondibvunza kuti zviri normal here, because shiri iyi yainge yakatoita zvekutomhara yakagara pawindow yakatodongorera mumba, because curtain rainge rakavhurika zvishoma. Madhamu vakati makambozviona here zviriko here kuti shiri inouya yomhara pawindow? Yainge isingatsvedze ichitoita sekunge yainge yakatomhara pabazi remuti ichichema yakadongorera murumu medu. Saka masikati iwawo ndopandakazonzwa zvichinzi Chiedza ainge afa ari mune kamwe kaHonda Fit ako kakaita accident. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. Saka ndakafara, handidi kukunyeperai mukoma, because masacrifice andakaita, mari yandakaburitsa yakawandisa, imari yekutoti mudzimai ari kufanira kuti ange achizoiona mari iyoyo iri muaccount. So ndakatofara ndikati
zvazvadai zvatonaka. It means kuti ndava kutoti one stage down. Chasara ndechekuti ndinge ndichiona mari mubank account because ndainge ndakavimbisiwa kuti achingofa then ndobva ndatowana mari yacho iri mubank account. Ndakamirira nguva but so far mari handisi kuiona. Vainge vakandiudza kuti mari ichatanga kuyerera mubank account mangu zvekuti kana bhengi rinokwanisa kana kutondifonera richitondibvunza kuti ko mari yose iri kupinda muaccount iri kubva nepi, but ndichiri ndakangotarisira mari yacho hakuna. Ndichiri murombo uye zvekare ndiri kutotambura izvezvi. Kana yerent handitorina mari yerent. Kana zvichiita vanhu vedare ngavandibatsirewo neGoFund kuitira kuti ndinge ndichikwanisa kudzoreredza 23k muaccount mudzimai wangu asati azviziva yandakapa maNigerian. Saka awa maNigerian handingati vanhu vakatongonditorera mari, havana chavakandibatsira nacho because uyu Chiedza uyu mushure mekunge avigwa, Chiedza akangoti avigwa mukoma vhiki iroro raakaradzikwa. Pandakangoudzwa nemwe friend yake kuti tamuradzika Chiedza, kubva musi iwoyo haasi kundisiya. Usiku hwega hwega anouya mubedroom mangu, anenge akapfeka dresi riya rered riya randakamutengera. Haatauri, dzimwe nguva anenge achingochema, asi anoti kana akatanga kutaura, mukomana asvika ndinodedera kubvunda ndiri pamubhedha ndichitya kana kumutsa mudzimai wangu. Sometimes ndinokwanisa kuzongoscreama semunhu anenge avhunduka nekuti ndinokwanisa kungomuka ndobva ndatoona kutoti mumba munenge muine munhu anenge arimo. Saka ndinozotongoita zvokutongobvotomoka ndobva ndatanga kuridza mhere. Mudzimai paanomuka ondibvunza kuti ko chii, dzimwe nguva ndinongomunyepera ndobva ndati ndanga ndichirota hope dzinotyisa. Hazvitauriki mukoma kuti izvi ndozvandakaita. Ndanga ndakamirira kuti kana ndikakwanisa kudzosa mari yacho then mudzimaiwo ndinokwanisa kuzomubudira pachena kuti izvi ndozvakaitika. Ndine maNigerian andakadhila nawo ende ndakasarudza kuti handidi kuti ndinge ndichizochekeresa iwewe, ndikasarudza kuti ndinge ndichizochekeresa angu ex wangu. But yai mukoma, apa pamidzimu yazorasa mbereko manje. Pakaipa mukoma. Handizivi kana kuri kunzi munenge muine vamwe vanhu vamunenge muchiziva vanokwanisa kundibatsira, but maNigerian awa akanditi no matter what usazobetserwa neimwe n'anga zvichaita. Ende vakanditi usatifonera uchangoona mari yako yava kupinda muaccount. Ko kana kuri kunzi maNigerian awa, ko kana zvirizvo zvavanoita kuti vanoita sekunge vari kuda kukurombesa, but mukukurombesa kwacho kwavanenge vachiita vanokwanisa kungoshandisa munhu uyo waunenge wakasarudza kuti ndiye waunenge uchida kuchekeresa, vobva vatongotora mweya wake, vobva vatongobenefita ivo vasingazochekeresi hama dzavo. Ndiri kunzwa kurwadziwa nekuzvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakaita zvinhu zvakadai. I regret mukoma, handidi kukunyeperai. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu wei, hanzi ndanetswa nemhepo yaChiedza. Hanzi Chiedza uyu andinetsa, ndinongogara ndichingomuona nguva dzose. Apa kuti ndinge ndichiudza mukadzi hanzi azviite, hanzi chindiitirai eGoFundMe muri yeZimbabwe. Zvakangooma hazvo vedu wei, ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo, hoping kuti zvinokwanisa kuzobetsera vamwe vanhu kunze uku. Zita rangu muchanditi Vimbai. Kutaura kudai, ndine mari yakawandisa kwazvo. Mari iyi handisi kuziva kuti iri kubva nepi. Mwedzi woga woga maximum amount yandinotendedzwa kuti ndinge ndichizova nayo mumukuru ndiri kungogara ndine 24 kana kuti 25,000 mwedzi wega wega.
mari yacho handisi kuziva kuti iri kubva nepi. Apa page ramadzibaba ivavo avo vakandibatsira pane imwe live. Kana kuri kunzi unofarira kuteerera malive emaprofits ekuTikTok, unofanira kuti unge uchinzwa nyaya yangu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndainge ndagara ndiri munhu uyo aifarira stereki zvemaprofits ende nezvikwereti zvandainge ndiinazvo zvainge zvakawandisa. Zvakaitika ndezvekuti ndakajoina mukando nemurume wangu, takabva tasangana nebad luck, tose tiri vaviri ndokubva tachizomiswa basa. Apa ndainge ndava kukwereta vanhu vemukando, ndakasvika pakutengesa zvinhu zvose mumba. Rimwe zuva ndakati ndiri paTikTok ndobva ndachizoona vamwe madzibaba vainge vaine live stream. Painge paine vanhu vainge vakawanda. Prophet ava vainge vachitaura nezvemafinancial breakthrough, kuti kune vamwe vanhu avo vanenge vakasungirwa mari dzavo nevanhu vanenge vakavavenga vasingadi kuona vachibudirira. Saka ndakabva ndachizotanga kuteerera paya, ndakaisa ma-earphones. Vakabva vachizoti kune uyo anenge achida kuti ndinge ndichisunungura pfuma yake, type your banking details kuinbox kwangu. Ndiri kuda kunamatira vanhu vakaita semi usiku hwanhasi vainge vakatobata mbiya dzavo. Asi mukoma, chakandishamisa ndechekuti madzibaba ava mbiya dzavo dzainge dziri dzered, uye zvekare vaiti kana vakanamata zviya vobva vabatidza candle yered vobva vadzima. Voita saizvozvo pose pavainge vari palive ndozvavainge vachiita. Ndakabva ndachizoenda kuDM kwavo nekupererwa, ndikabva ndanyora zita rangu, account number nebalance yainge irimo. I think it was about 100 and something rand yekungobatawo account. Prophet ava vakapindura vakabva vati, mwanasikana, simba raMwari rava kuuya kwauri. Chandiri kuda kuti unge uchiita ndechekuti tsvaka candle kana uine candle yered. Ndikati handina. Vakati okay, uzozviita mangwana, zviite murume wako asipo. Ndikati ndoita sei? Murume wangu akazoti mangwana acho abuda, ndokubva ndachizosara ndikatora dish ndikabva ndachizobatidza candle. Mukomana chikugeza kwandakaita zvezuva iroro ndainge ndisati ndakambogeza. Saizvozvo ndakashama ndiri mudish, ndainge ndichigeza neruoko rumwe chete, rumwe rwacho rwainge rwakabata candle. Ndiri busy ndichigeza ndakabata candle, vakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichizosiya candle iroro ndakaribatidza kusvika richizonopera. Ndakaita muswere wese wezuva mukoma. Ndakangotarisa kudhoo ndichiti murume wangu kana kuri kunzi ndikangonzwa achipinda pagedhi ndobva ndatodzima candle, asi akazouya usiku candle riya rainge ratodzima. Saka usiku pandakati ndichida kuti ndinge ndichivabvunza kuti saka ndoita sei, sezvo ndainge ndapedza minamato yacho, pandakaenda kupage kwavo ndakavatsvaka, ndichavatsvaka handina kuvawana. Ndikatora foni yemurume wangu ndikavatsvaka in secret, asi handina kuvawana. Ndakangoti ameno kuti chii chainge chaitika. Takagara tikagara ndikasvika pakukanganwa. Muna Mei mukoma ndipo pandakabva ndachizoti ndichiverenga mamessages ndainge ndisingatozvizivi kuti mumukuru mainge muine mari yainge irimo. Apa mari iyi yainge yatova ne2 months ichingoiswa muaccount. Saka kana account yako iine limit haizoreflect imwe mari iya inenge ingori mumhepo. Zvakandishamisa kuti painge paine munhu ainge andidhipozitira account. Zvekuda kuzotsvaka kuti ainge ari ani handina kana kuda kuzombotsvaka. Ndakabva ndanyepera murume wangu ndikati isu sevakadzi tagara tinosevha mari. Ndine mari yandanga ndakasevha mukutambura kwose kwatanga tiri kuita. Toda kuti tinge tichimboenda kumusha. Murume wangu haana kana kumbobvunza zvakawanda. Tasvika kumba mukoma ndakabva ndatenga mombe 2 tikagara kumusha. Ndakabva kumusha ndikabva ndaenda kuHarare kunogara step sister yangu. Ndikaita sekunge ndainge ndava kushanda nestep sister yangu. Pandakadzokera kumba ndainge ndakabata mari iri kuma-US, but yainge iri mari iyo yandainge ndatozvigadzirira order ndikabhadhara. Saka murume wangu haana kana chaanomboziva. Iyewo mumukuru mangu haatozvizivi
kuti muri kungogara muine mari yakawanda kudaro. Ndakabva ndaona kuti murume kana ndikada kumubudira pachena kuti ndine mari dzandiri kugara ndiinadzo, anokwanisa kuzoda kuzozivisisa kuti mari yose iyoyo ndiri kuiwana kupi. Ndikati zano nderipi? Zano rangu mukoma rakazobva pane hanzvadzi yangu uyo wandakazobooster in business. Saka dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndakwereta mari kuna Tsano, iye anokwanisa kutozviramba over ati handizvifarire izvozvo zvamunoita zvekuti munopota muchikwereta mari kubva kuna Tsano. Saka nyaya iripo mukoma ndeyekudai so, mwana wangu ari kurwara, chiri kurwarisa mwana handichizivi. Kana huri sehusiku zvinoitwa nemwana zvinotyisa. Anokwanisa kana kungotanga kungochema, akatanga kuchema mwana uyu iye ane 14 years. Kana atanga kuchema haanyarari, anotanga kuchema achiita sekunge kacheche chaiko, achingochema husiku hwose. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinotondinetsawo mupfungwa dzangu kuti zviri kumbokonzereswa nei. Mari ndinayo, kufamba ndiri kuti kana ndikada kufamba ndinongonzwa ndakaremerwa sekunge inini nditori kana nezvinhu zvandiinazvo zvandinoshandisa pakutsvakisa mari zvisingachadi kuti ndige ndichifamba. Ndakamboti ndaenda kuZimbabwe ndikati ndikuda kuti ndige ndichimboenda kun'anga. Ndiri murodhi ndichifamba mukoma, ndakatongoona nyoka yakabudikira kumberi kwangu. Nyoka iyi yainge iine macolors akasiyana siyana, purple nepink. Sezvandainge ndisati ndakamboona nyoka yepink mukoma, yainge iine zvuma. Ndokubva yasimudza musoro wayo yakatanga kundimhanyisa nyoka iyoyo. Ndikatoziva kutoti rainge riri shura rekuti handisi kufanira kuti ndinge ndichienderera mberi nerwendo rwangu uko kwandanga ndichida kuti ndige ndichienda. Ndokubva ndadzokera komba. Usiku hwacho ihwohwo ndakarota musoro wemunhu, asi musoro uyu wemunhu wainge usina mutumbi. Munhu iyeye kana kuti musoro wacho wakangoti kwandiri, wagona iwe ukasaenda kwawanga uchida kuenda, nekuti dai waenda ikoko ungadai wazvikanganisira zvinhu zvako. Zvechokwadi ndinokuudza kuti wanga uchazofa neimwe nhamo isingaiti. Murume wangu ndomuudza here, nai mukomanashi, kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara tichingoita madevelopments edu, iye ari kungofungidzirawo kuti nditsano. Ende zvechokwadi ndinomboenda ndichinokwereta mari kuhanzvadzi yangu. Kana ndakwereta mari ndinozomudzosera, because mari yekudzosera ndinenge ndiinayo. Madzibaba ivavo vekundibatsira, handizivi kuti vanoita zvesatanism here. Ndikutodawo kutobvunza kubva kune vedare renyu kuti madzibaba ava havana kubatsira vamwe vanhu vakawanda here? Hakuna umwe munhu akambobetserwa nemuprofita paTikTok mushure mekunge abetserwa paTikTok kudaro ndokubva achizotanga kuwana mari muakaunti make, kana kuri kunzi anenge ariko munhu akadaro? Mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindipa mafoni numbers. Kana kuri kunzi tobatsirana tiri vanhu vanenge vaine dambudziko rimwe chete, because musi iwoyo pandainge ndiri palive tainge takawanda mukomanashi, and I'm sure kuti handisini ndega munhu akavatumidzira mabanking details. I'm sure kuti kutori nevamwe vanhu avo vavakabatsira. Handizivi kuti vachiri vapenyu here madzibaba ivavo kana kuti kwete. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichiita munamato ndichidaidza, ungava uri mweya wavo, kuti unge uchiuya kuzotaura neni kana kuri kunzi vanenge vakafa, but so far handina kana hopedza ndinomborota. Hapana kana something chinomboitika kwandiri chiri extraordinary kunze kwekungorwarirwa nemwana achiita mashura ake iwawo ekuti anoscreama. Kazhinji anotanga kuscreama dzichingoti 1 am kana zvakakwidza. Mutoziva kuti zvezuva iroro hakuna acharara, because anenge achingochema, iye anenge achiita sekunge ari kuona zvinhu. Dzimwe nguva anomboti kana akanditarisa anenge achiita sekunge ari kuona something chinenge chiri kufesi kwangu, chaanenge achiona chinenge chichimutyisa. Haana zvake chaanozotaura. Ndiri kuda help mukoma. Vanojaja you can judge me, but dai manga muri imimi munenge muchigara muchiona mari inenge yakawanda kudaro mumaakaunti menyu, munoti mairegedza kuishandisa here mari inenge yakawanda saizvozvo?
Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kana kuine anenge achida kundijaja, mubvunzo unoti kana wanga uri iwewe unoregedza kuishandisa here mari yaunongokaruka watongoona yava muakaunti mako mwedzi wega wega? Hanzi mari iyi iri kungopinda muakaunti. Handizivi kuti ari kundiisira mari ndiani. Hanzi handitodi kutoziva, chandiri kungoita kungoshandisa mari chete. Zvakaoma hazvo vedu wei, ngatitaurei navo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadei zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndine mwana wangu uyo ane 6 years. Mwana wangu uyu haasati akamboenda kuZimbabwe. Iniwo ndava nemakore akawanda kubva zvandakauya kunoko. Ndakangodzokera kuZimuka 1 ndisati ndaroorwa, ndokubva ndachizoroorwa nemurume wangu. Mushure mekunge andiudzawo kuti aiva aine matambudziko awo ainge achisangana nawo mumarriage make, tainge tichishanda tose, vainge vatori boss vangu kubasa. Ndakangomuda ndikabva ndachizosiyana neboyfriend yangu yandainge ndakasiya kuZimu. Ndakauya kunoko as a caregiver kudhara mukomanashe, zvisati zvakurumbira izvi zvekuya kunoko kuchando. Saka we then got married and we had our family, pakazvarwa mwana. Chiri kundinetsa mukoma chinondivhundutsa ndechekuti mwana wangu uyu anoti dzimwe nguva akatanga kudrowa anofarira zveart, ende kana achidrowa anodrowa imba yaamai vangu, anotodrowa maround heart. Ndotoona kutoti pamba apa paari kudrowa chimiro chacho pakatofanana nechivanze chaamai vangu. Chinondivhundutsa mukomanashi ndechekuti ane dzimwe nguva dzekuti anoshandisa madrawing pencils ake eblack, zvinenge zvichityisa, anobva adrowa mugodhi. Zvakaitika ndezvekudai mukoma. Iniwo ndakakurira kuChipinge, ndakakurira paBarika. Baba vangu vainge vaine vakadzi vakawanda. Baba vangu vainge vaine vakadzi vavo 10. Kana tiri sevana tainge takawanda. Tose tainge tichingogarapo papurazi rainge rimbori purazi rasekuru. Saka munongozviziva kuti paBarika panokwanisa kungoita umwe munhu anenge aine hunhubu. Saka vamwe amainini vainge vari amainini venumber 5. Amai vangu ivo vainge vari venumber 2. Vakatanga kuwirirana naamainini ivavo. Amainini ava vainge vachiroya mukomanashi, because ndaiva nedzimwe nguva dzekuti ndaiti kana ndakarara ndaitovaona vachindidongorera nepawindo vachiita sekunge munhu anenge akazorwa matsito. Zuva randakangoudza mama vangu kuti ndohope dzandainge ndichirota, ndakabva ndachizoona amai vangu kuhope vakatopfugamiswa vari pamusoro peguva vachichekwa kumusana kwavo. Vainge vava kutotemererwa nyora dzehuroi. Amai vangu ndokutotanga kutoroya kwavakaita. Amainini ivavo vaida kuti ndige ndichiroya navo, asi vainge vachitadza manje kundiburitsa mumba kana amai vangu vainge vasingazvigoni. Mukoma vakabva vachizorongera vamwe amainini, vakabva vachizovauraya. Amainini ava vainge vagara vaine nyaya dzavo. Painge paine suspect yekuti amainini ivavo umwe mwana ainge asiri mwana wababa vangu, because vakatombobatwa vaine mukomana wemombe vari mumagumbeze, but nyaya yacho ikabva yanzi yainge ichazongova secret yemudzinza. Baba vangu vainge vaine mari. Amainini ava kwavo kwavainge vachibva vainge vari varombo vekupedzisira. Saka baba vangu vaiti dzimwe nguva kana vakatsamwa vaivarova amainini ivavo vachiti ndikuda kukudzosera kuvabereki vako. Saka amainini vaigara vangori depressed, kungoti kumusha tainge tisingazivi kuti kune chirwere chedepression. One day ndakatombosangana navo vachiti vari kuda kuenda kunozvisungirira, vachiti vainge vasisina reason yekuti vangaramba vachirarama nekuda kwekurwadziswa nekurwadziwa
kwavainge vachiita kungogara vachirohwa nekushoropodzwa nababa vangu nekuda kwezvainge zvakaitika. Saka ndakabva ndatotaura navo. Ndataura navo kudaro vakati, uri mwana mudiki, but pfungwa dzako unoti kana wotaura matauriro ako aunoita unoita sekunge munhu mukuru. Saka ndakazoenda kumba ndikabva ndachizoudza mama ndikavaudza kuti ndanga ndasangana naamai nini vanga vachiti vari kuda kuzviuraya. Amai vangu mukoma vakabva vachizotanga kuudza vanhu vose. Handina kunge ndakaziva kuti mama vangu nevamwe varoyi including vamwe mainini vaya vainge vatova nenguva vachiedza kuti amainini ivavo vange vachifa, but vaitadza kuti vange vachivauraya. Zvavakazoita amai vakazoisira amainini ivavo mushonga wemakonzo. Handisi kunyepa, vakabva vachizofa. Amainini ava vakafa huri usiku. Takaita zvivindi, tainge takati amai guru the first wife, mama vangu naamainini vaya neni, ndokubva tachizoenda tikabva tachizonogwejenura dhoo raamainini. Takatowana vainge vachiri kugomera vasati vafa. Takavasimudza tikavaisa mubhara. Bhara rakapushwa ndokubva tachizoenda tikabva tachizonovakandira mumugodhi. Mama vangu ndo vakazonyora katsamba kekuti ndazviuraya. Vakabva vanyora kuti ndazvikandira mumugodhi nekuti handichina chekuraramira, nekuti murume wangu anoti ndakahura vana vose havasi vana vake. Saka vanhu mangwana acho makuseni ndipo pavakazoona kuti dhoo raamainini rainge rakavhurika. Vana vavo vakapindawo mumba vakabva vaona kuti pamubhedha painge paine katsamba kainge karipo kainge kakanyorwa. Vana vaamainini vakatotanga kutochema. Mutumbi waamainini wakazoburitswa mumugodhi zvikangonzi vainge vakaita suicide, but yainge isiri suicide. Havana kuvigirwa kuHeroes Acre yemumusha, vakatongoenda vakanovigwa mugomo. Zvinhu zvavo zvikanosiiwa mubako nekuti zvakanzi zvinhu zvemunhu anenge afa achiita zvekuzviuraya hazviiti kuti zvinge zvichizogara pamba kana kuzogoverwa kuhama dzacho. Saka dzakangoenda dzikanosiiwa hembe dzavo mubako mugomo imomo mavakavigirwa. Saka zvinhu zviri kutondivhiringidza mupfungwa kuti sei mwana wangu ari kungogara achingodhirowa mugodhi uyo watakaenda tikanorasa amainini kunyange vainge vasati vafa, but takangovakandira mumugodhi because amai guru vakati kana akafira mumba munhu uyu tikamusiya muri kuzosungwa, nekuti zviri kutongooneka kuti munhu uyu aisirwa poison because vainge vachirutsa. Saka tichibvako kunovarasira mumugodhi takabva tatotsvaira tikakorobha mumba mavo, kwava kubva pachizonyorwa kabepa. Amai vangu vakafa, amainini vakafa, amai guru ndivo vachiri vapenyu but vakura mukomanashe. Ndiyo secret yandiinayo yandiunzawo pano. Handizivi kuti zvinoreva kuti kudii, uye zvekare ndinofanira here kuti ndinge ndichitanga kudzifambira nyaya idzi ndiri ndega, murume wangu asati ava nezvaanenge achiziva. My husband he prays. Saka zvekuzoti kune mweya wengozi, I know kuti anokwanisa kungoti madhimoni ngatinamate. Saka on that side I know kuti I am covered, because anowanzokuti akaona mashow mamwe aya ekuti vanhu vanenge vachibudirwa nengozi dzichitaura, murume wangu anoti hakuna zvinhu zvakadaro, but iniwo kusaidi kwangu hana yangu inenge ichirova pandinonzwa vanhu vanenge vachitaura vachiti ndakaurawa nanhengi gore rakati, ndoda kuti munge muchindiripa. Hana yangu inotanga kurova. Sei mwana wangu ari kudhirowa pamba paamai vangu? Sei achizoshandisa madrawing pencils eblack paanenge achidhirowa mugodhi? Unova uri mugodhi wandinotoona kuti uyu ndiwo mugodhi uyo watakaenda tikanorasira amainini vakazofa, vakaita zvekutsemuka musoro kwavo zvikangonzi vakakomita suicide. Please advise me. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo evanzvadzi vedu ava mucomment section. Ukoyo nemweya wengozi, maybe mweya wengozi uri kutoda kutoti munge
muchitogara maudza murume wenyu kuti ndo nyaya iripo, makange muripo ipapo pakaurawa amainini venyu. Maybe munofanira kutongogara matongotaura nezvayo nyaya yacho kumurume wenyu, since zvakaitika apo pamainge muchiri mwana mudiki. Sezvamakandiudza kuti zvakaitika muri mwana mudiki, maitya zvekare kuti kana mukaramba kuenda amai venyu vaikwanisa kuzokurovai, sezvo makati amai venyu vainge vari munhu airova zvisingaiti. Saka maybe mukataura nemurume wenyu anokwanisa kuzvinzwisisa zvakaoma. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.